Vadiwa vatariri, tinokugamuchirai, tinokuchingamidzai nemufaro pano paNhimbe TV. Muzuva ranhasi tadzoka zvekare. Ndofunga vazhinji nhasi vari kushamisika kuti ndekupiko kwamuri, asi ndinogutsikana kuti murume watinaye muzuva ranhasi vazhinji vanovaziva ndisekuru Stone. Sekuru makasimba? Aiwa, ndakasimba hangu baba wekunhimbe. Kuri sei kuno tiri wapenyu, tiri kufara zvikuru. Tiri kuona mabasa amuri kuita akawanda atichazoita kuti tiratidzewo vatariri chokwadi vadzidze kubva pazviri. Chokwadi. Muzuva ranhasi sekuru tauya pane patakauya tikamboita hurukuro nembe kutanga. Vazhinji vakaita mibvunzo yakasiyana siyana vakati pane zvimwe zvatichida kunzwisisa. Kune zvekare vamwe vakaratidza kuti vanokuzivai kubva kare tisati taitawo hurukuro nemi. Kune vaitoziva mabasa enyu, kune vakambosangana nawo, kune zvekare vamwe vanenge vaine kunyunyuta nekugunun'una. Saka isusu panhau dzakadaro tinowanzoti aiwa isusu hatizezi, tinouya kwamuri sekuru motitsanangurira mopindura vazukuru vanenge vachiona pachivhitivhiti kuti zviri kufamba sei. Nyaya yekutanga sekuru yandingade kubvunzai, last time patakabva kuno takasiya kwakuine nhau yekwana Mandisodza. Pane vamwe vakazobvunza kuti nhau yakafamba sei. Takazotumirwa zvekare kamwe kanenge kanga kari ka voice note kana ka audio kaiita kunge vanhu vari kukakavadzana pachinzi hai muri yekwaMandisodza nasekuru Stone. Nhau iyi sekuru mukanyasotitsanangurira kuti zvakazofamba sei kubva zvatabva kuno paya? Nhau yakafamba pakuti Vitalis akazobvuma kuhama dzake kuti ndainyara kutaura pamberi pamambo nekuti panga pakazarisa vanhu. Vitalis akazobvuma kuti mushonga ndakatora ndinobvuma kubhadhara kwasekuru Stone. Mushure mekunge nyaya yedu kwaMajor Street yaendeswa mumaoko amambo. Saka mambo akazoitonga achiti Vitalis ndichakusunga nemutemo usingadi uchida kuti bhadhara kuti hama dzireke kufa. Saka ini ndakazogashira kwamambo mabhokisi anokwana kuita 10 embeu yembatatisi iri kunzi naVitalis kuchema kwekushaya mari ndati nditaurirane nen'anga. Ini sekunga nyaya yedu yapinda mumaoko mamambo handina kuti ndikakaware nazvo ndekuti hakuchisiri kutaurirana tiri wairi asi kuti zvaane wayananisi pakati. Saka ndakazobvuma chokwadi. Saka toti Vitalis akatozouya akaripa mhuri yekwaMandisodza pari zvino yasununguka. Aiwa, kwandiri yezvino izvi handichina nyaya nawo. Ndakasununguka chaizvo nekuda kwekuti mambo akazotibatsira Chief Saunyama. Zvinoreva here kuti pane paya takanzwa mumusha manga makufiwa makabva matosunungura here mikwe? Ndakabva ndatosunungura zvese, hakuna achazofa kwaMandisodza nekuda kwaStore kunze kwekunge vaine zvimwewo zvawakatora kumwe kwete zvangu. Alright, avadiwa vatariri muri kuzvinzwira. Kune vakanga vatiti tibvunze nhau iyoyo yekuti nyaya yekwaMandisodza yakazofamba sei, yava papi. Vamwe vakaiteera kubva ichori kudare. Vazhinji ndinogutsikana ndopa vakatanga kunyatsokuonai paNhimbe TV vakaona kuti munhu vanonzi sekuru Stone ndokuzokuonai zvekare mushure mekunge tauya kuno. Tichienderera mberi sekuru, pane vamwe zvekare makambotitaurira nhau yemhuri yenyu dzinde kubva kunana baba nanasekuru venyu. Pane vamwe vakazoti pamakataura nyaya ya anonzani Stoleu wamakataura banana panhau yaNdabaningi muchiti ndiye raiva gotwe here mumba maana sekuru wakabereka baba wangu. Pane rimwe zita rakabuda ipapo sekuru rainzi ane munin'ina. Ndavakukanganwa hangu zita iri kuti rakanzi chiine nevatariri, but vaiti apa pasekuru Stone apa havasi kutinyepera here kuti ndo kwakabva dzinde ravo richidzika rakadai, nekuti tinonzwisisa kuti Ndabaningi anofanira ine umwe munin'ina ari kumashure kwake. Zvakamira sei ipapo? Ipapo pamunin'inapo kazhinji kacho ukanga uchipupura uchitaura unoda kutaura zvinhu zvawakaona nekuda kwokuti madzibaba edu nana sekuru edu. Sekuru wangu inini anova mukoma waMandabaningi akaenda kopinda basa maMutare kare kare kuma 1900. Apinda basa sekuru wangu inini ari mukomana akabva azogara achisenza maMutare, Mutare ichatanga. Asenza kudaro aibva ikoko kuchibaba kuBeacon ndo kuchizoti kuenda kumusha kare waifamba netsoka wachidzoka kana kuenda nemabhasikoro wachidzoka. Zvadi kuti mudhuze nemaMutare mandiri kufamba uko mandiri kusenza nditsvage nzvimbo kwakuenda kumuna sabhuku ainzi Pikizimunya ndokubva waona kastendi kudangare. Ndisekuru awo wakaberekani baba ndimo wakazenga wakuberekera vana baba uchiziva kuti kumusha ndiko kupi. Saka history zhinji dzinenge dzakadzika dzinoda kutaura zvawakaona nezvaunoziva.
Nekuti ukataura zvausina kuona unozobvunzurudzwa. Kare kacho kwakusina mabhazi ekuti wana baba waikudza kufamba maningi, zvainetsa kuti wana baba wedu pawakazokurawo mamutare, wachibva wadzidzawo mamutare kudangare, wachibva waenda kondopinda mabasa ekuwaka kuno kunana Mashi East, wachiberekawo isusu. Zvakaoma kuti isu tizobve kuno tosvika Mutare toenda Chipinge nekuzodokododza kuti sekuru akanga inani nani, iwe uri mwana. Zvaizikanwa newanenge wari kudhuze kupi ikoko. Saka munhuyo handidi kumushora, anogona kunge ari kutaura chokwadi, nekuda kuti kuchibawawa kwacho hatindoendi mazuva ese. Tinotoendawo kwaitowo zvedzinza, munondozviziva. Wotobvunzwa uri mwana wani? Ndiri mwana waNhingi, sekuru wangu ainzi Nhingi. Chiri kundoitikawo mazuva ano izvi. Alright, tinotenda sekuru nekujekesa ipapo nekupatsanangura. Tichienderera mberi, pane zvekare umwe mutariri iye akatikomekedza akati imbotibvunzirai kuti sekuru story vane vana vasikana here, uye kana vaine vana vasikana hanzi ukaroora kwasekuru story uko upinde bhizi here nevakomana. Nditori nevanasikana vakawanda wangu chaiwo vanosvika 9 wakatorooriwa, watori nemhuri dzavo. Vamwe vari mutaundi muHarare, vamwe vari mutaundi kuBulawayo, vanotondiona mumaTV vachitoti sekuru avo baba avo. Handina mwana asina kuroorwa. Wangu mwana anotoroorwa achigara pamurume nekuti anotsika kubva kuna baba wake. Ende wakuwasha wangu wagere zvakanaka. Handina dambudziko nemukuwasha, handina. Nekuti vamwe ndo pavaida kuzonzwisisa kuti mashoko mamwe ataurwa nasekuru aya, ndikaenda ndikanoita mukwasha zvichida pamwe vanenge vachitarisirwa kuti vaite vakwasha nevaroora vekuno. Saka vamwe vanenge vada kunzwisisa kuti hanzi ukaroora mwana wasekuru Stole unozogona kumuramba here mangwana kuri kunzi manetsana, kana kuti zvatove zvekunopinda murufu chaiko. Kana iye achikanganisirawo murume baba wake vanoti chengetana nemurume zvakanaka. Asi pawakuwasha wangu 9 handinawo ndati ndasangana naye matambudziko. Zvese zviri kufamba zvakanaka. Zviholiday April wangu wari pano ndikatotema mombe. Wazukuru wangu idyai, iwe bhakiti renyama endei kuvarume venyu mondodya nyama muriko muchifara, ndiko kunzi baba nemushari parusevha. Aiwa, vatariri muri kuzvinzwira. Sekuru vari kutaura kuti aiwa zvatinenge tichikurukura uko kana tiri kuna sekuru ukoko ibasa rinenge richiitwa nasekuru, unobatwa nasekuru. Asi kana vakumhuri kwavo muri kuvanzwa vari kutaura kuti aiwa vakuwasha vangu vakagara zvakanaka, varoora vangu vakagara zvakanaka. Isusu kuno tine mukomana watinoziva hedu, tinomuona akasununguka zvokuti watinogara tichisangana naye kana tichinge tauya akasununguka zvisingaiti kune vangangode kuda kuziva. Sekuru, tiri kuenderera mberi nehurukuro. Pane imwe nyaya zvekare yakabuda. Hanzi sekuru vakataura ivo kuti makati muri murori ndo kuita tsaona ndokubva mapinda mumvura, mamakazonge makuona zvamaiona muri pasi pemvura. Saka vanhu vaida kubvunza kuti sekuru, tingati vane uchiremba kana kuti vane kubatsira kwemadziva here, kana kuti zvakamira sei ipapo? Chokwadi nyaya yakaitika ndeyekuti isu takaenda kuMozambique. Taenda kuMozambique mugore ra2006. Takabva tasvika kwaIsherwa Diamond. Uku tatisingazivi kuti vanhu vanga vapiwa warning nemasoja ekuMozambique kuti hatisi kuda kuona maZimbabwe kuno. Isu hatisiri kuzviziva, takabvawo nerimwewo divi. Tasvika isusu takaitawo munyama kuti tichindosvika masoja ekuMozambique akabva asvika nepfuti. Zvikanzi isusu takataura kuti maZimbabwe hatisi kuda kuona ikuno. Nanhasi mundori pfuti mupi munomu. Saka nhasi toda kuti tikuperekedzei kuZimbabwe. Asi hamuchazouyi futi kupi? Hamuchazodzokiba futi kuno zvachose. Shuwa wakabva wadaro ndokubva taperekedzwa maZimbabwe ese pamberi. Masoja ekuMozambique wanga waine pfuti wanga wari 6 nowamwewo wanga wasina pfuti wakawanda. Tiri kuenda kurwizi runonzi Kaerezi ndo rwatinoyambuka kuti tiende kuZimbabwe. Tasvika pana Kaerezi paiva neumwe mukomana wekuMozambique wekwaMuzinda, asi mukomana iye aigara kuZimbabwe kuno achifunda kwachiwarira uko. Mukomana iyeyo zvaakaita manje akanga achinzi naBlessing Chapatarongo, shamwari taurira masoja ayo kuti isusu unotidini, unotiziva, nekuti kuperekedzwa kwatiri kuitwa nepfuti tiri kufungidzwa kuti pana Kaerezi ticharohwa zvisingaite. Ini ndakanga ndiripo. Zvikanzi naMuzinda, iwe shamwari zvokufunda neyo zvine basa rei neni? Nhasi uchakaka. Nekuti makataurwa kuti kunoga hamusi kudikana baimwe muri kuramba muchiuya. Nhasi uchakaka tichidzika pagumbura. Wachitaurirana kudaro vari mumashure. Isu taitofarawo kuti Blessing Chapatarongo akataurirana naMuzinda, sewakafunda wese pachiwarira, isusu tinobva tatoponawo. Haticharohwi ba. Zvikanzi amai nhasi muchakaka. Shuwa takasvika pana Kaerezi. Tese takanzi pindai mvura.
musoja akairegera futi achibva blessing chapatarongo pabendekete blessing chapatarongo vadona pasi vadonera mvura vafira papi vairegedza futi imwe futi varova mwe mukomana vadona inini andapinda muwato ndapinda muchikepe kudaro inini handizivi zvakaitika ipapo mumvura makabuditsa chinhu ruoko runenge rwemunhu rutsvuku runenge rwemurungu kubva ndashekana nechinhu chiya waya bvoti yowe bvawatiza wese ndiko kupona kwakaita mazimbabwe vanhu vanga vakawanda vaitosvika kuma17 vanhu vese vakabva vapona wepfuti vakabva vadzoka vari kudini wari kumhanya vamwe vana mai vanga vari kuwacha mugumbura umwe wakazodaidzira mana sabhuku kuuya kuti titore wamwe wedu wairi wadini wabayiwa nepfuti chokwadi nyaya yakaitika ndakakwaziswa ndichibva ndapinda mumvura bva ndazobuda ndaakumhiri handina kubuda ndakatota ndakandoonekwa ndaapanze ini pfungwa yangu yakafunga kuti pamwe midzimu yaita kuti tese tidini tiponeswe zvakaitika izvozvo. Tinotenda sekuinyaya iyi ndakanyatsoteerera nekuti kutotanga kukunzwai muchitaura nezvayo. Vazhinji vakazobvunza zvekare kuti takanzwa sekuru vachitaura nyaya yekugana. Tisati tasvika kugana, sekuru pamakauya kuzotanga kugara munzvimbo inoyi, makanga matoenda kugana here? Pamakatanga kuya kuno makanga musati maenda kugana? Inini handina kutanga nekuenda kugana ba. Inini ndakanga ndiri murapi. Zvondakanga ndiri murapi ndokuchipinda basa redriving. Ndakanga ndakudriva magonyeti. Saka mukudriva magonyeti muyo tine nzvimbo yetinoti kana uri kuenda kwakati unosvika uchirara. Ukanga warara nzvimbo iyo uzofuma uchienda. Saka munosangana madriver akawanda anobva nyika dzakasiyana siyana. Masangana madriver akawanda ndopo munenge muchikurukurirana twekunyepa tuyauti nekufurirana. Saka pakasangana nemunhu, ndakasangana nemunhu anobva kugana ipapo. Ndiye akanikurukura kuti kwedu kumusha kunodanzi. Zvino nekufamba ndichirapa umu. Ndiri kusangana nevanhu vanoti ndikudawo mushonga wemari, ndikudawo mushonga werukawu. Inini zvimwe zvacho zvisiri zvandinodini, zvandinokwanisa. Ndipo ndakafunga kupi? Kugana. Saka zvichireva izvo kuti pamakauya nekuti kune vamwe zveshuwa vaitaura kuti sekuru Stole pavakauya muno anga ari mupostorapa. Ndairapa ndichita zvekunge chechi. Chokwadi icho. Saka vamwe vakazobvunza kuti ko sekuru zvekugana because tozonzwa vakuti vakaenda kugana vanomboti vagara vairapa. Saka taida kuti ipapapo mupapatsanure. Saka pamakafamba kuenda kugana sekuru zvichida pamwe mukangotsanangurira muchidimbu kuti rwendo rwokugara rwamakaenda rwakamira sei? Rwendo rwekugana inini ndakanga ndaenda ndisina chinangwa chekuti ndiri kuvhakacha. Ndakatenda ndichiti inini. Wazhinji vanoti makandiwo akaenda kugana. Magaya akaenda kugana. Uyu wokufa uyu TB Joshua akaenda kugana. Saka ndakati ndinoda kuendawo. Ndito zviri kuita wapi? Awa. Ndine hangu saiti rangu reun'anga hwangu hwandinoita. Ndo zvakaita kuti ndiende kugana. Ndasvika kugana ikoko. Ndakabva ndasvika ndichiona wanhu vari kuti unobva pano wauraya hama yako wobva wazazama kumari musi wacho iwoyo bva ndatya. Ndikati ano inini ngandichipiwe mushonga wakareruka wekuti ndichiite kurapa nawo, kwete kuti inini ndichipiwe mushonga wekuti ndiite mariba. Ndipei mushonga wekuti inini ndindorape vari kuZimbabwe, wokuti ndikanga ndawapa zvinowaitira iwo zvisingaitiri inini ba. Inini ndozowanawo kapisi kemari pamunhu wandinonga ndadini ndarapa. Handina kutora nekuti mushonga iyu ndiite nawo mari, kwete ndagara ndiine zvangu zvekurapa kudhara. Ichokwadi ichocho ndomufambiro ndakaita. Chinangwa chondakaendera kugana chachisiri chokuti inini ndiite mari kugana, chachiri chokuti mukwanise nditore mushonga kuti ndiuye kobatsira munhu kuno. Anenge ari kuno uya ndiye wana mudhara sarutano kusabvura uko wakanga uri kundinetsa kumufana una mushonga wekuti tinogona kuita mari ini ndisina. Mukati arega ndiende kugana. Reka ndiende kugana siti taimbowirirana nadriver uya achiti ukasvika kugana ndio kune zvinhu zvipi? Ndiye aindinyepera kuti wana makandiwa wakauya kuno, wana nhingi wakauya kuno kuti ndiite shungu. Saka mhando dzemushonga dzamakaona pamakaenda kugana, sekuti tanzwa muchitaura nyaya yekuti makaona zvokuti wainzi ibva wauraya hama yako ubve pano uine mari yakawanda. Dzimwe mhando dzemushonga dzamakaona pamakaenda kugana imimi zvimwe zvinoitwa mishonga yakaita sei? Ndokusikana ndanzwa zvekare mambotaura zvemakereke. Saka ndoda kuti ndingonzwisisa kuti mhando dzamakaona pamakaenda kugana dzakamira sei? Ndakaona mhando yemushonga wekuti utora mushonga uya uchiusenzesa pamunhu, unokanda mudhishi wozaza dhishi nemvura, munhu otaura hama yake ine pamiri kumusha, wokanda chirauro mupi mudhishi muya, wobva waraura howe,
wowe unoraura iyoyo wobva waisa mubhegi mangwana unofuma mari yakazara. Asi kumba uko kana hama yako ine pamiri inonga isisina pamiri, ndakabva ndauramba. Kubva ndazoona kuti mushonga iwoyo unotora zita rehama yako, banga, jira dzvuku, woisa gonaria mukamonaki. Hama iri kumba uko inozondofa haine mazuva anouya woita mari. Ndakauda nekuda kwokuti hazvibva zvaitika ipapo bana kuti ini ndine tsitsi. Ndakaona zvemushonga wekatsvimbo wekuti ukatora katsvimbo ikako wotora bhurukwa remukadzi neropa rekumwedzi wonyika katsvimbo karara kari mofuma ukaisa muhomwe ukapinda mushopu katsvimbo kaikanotora mari kachimedza mari. Iwoyo ndakauda nekuti hauna kuti unobva urai munhu ipapo. Ndakaona zvemushonga wekuti ukaisa mukachikwama kudai so woisa dhora unogona kupinda mushopu pamwe wotenga chinhu wotoona kuti chinhu kana kuti $20 iwe wotenga chinhu che$5. Ndakauda nekuti hausi yeropa ipapo. Saka ndiyo mishonga ndakakasika kuda iyoyo isiri yeropa. Iye kuuraya ipapo yekuti unotoyambuka rwisi utonzwa kuti mai wako wafa. Ndakairamba. Kunyika kwedu kuZimbabwe karucha yedu yevanhu vatema yechiafricani echishona chedu hachinyanyi kufarira kufa kwevanhu. Dzimwe nyika dzinoda hadzo asi munomupa kufa kwevanhu apo vanhu havanyanyi kufarira. Saka zvotoreva here kuti tinonzwa pamwe pachinzi ndashotesa mari. Imari yandandakaisa pamwe zvichida pamwe 500 mumakambani akasiyana-siyana. Munhu womuka mangwana makuseni mari haasi kuona kwayakaenda. Zvingangodaro chikonzerwa nemwe mishonga. Yes, zvingangodaro nekuda kuti kana kwashakushazikana nasekuru Storeba vazhinji vemuno muZimbabwe ndikuona uri kuenda ikoko nendege. Pamakaenda kugana mune vamwe vekuziva here? Ndakaona vatatu vendakaziva wakatoya muno machitoita mbingura dzemachechi chaidzo dzekuti akanga asina kupfeka bhachi rake haporofiti asi akapfeka bhachi rake anonongedza munhu achidonha negodzi. Munhu iye ndikumuziva mupenyu akatomboya kundimutsa paumba kuti shamwari zviri sei usazonditaure. Aiwa, vatariri, dzimwe dzenyaya idzi munogona kufunga kuti hazvisi kuitika. Patati tikurukura nasekuru tisati tauya pamhepo, vati vane munhu wavachada kuti tizonotaura naye ari kumba. Saka muchazozvionera mega tizenge taakukurukura naye kuti tinzwe kuti nyaya yake yakamira sei. Asi pari zvino regai timboenderera mberi nehurukuro yatiri kufamba nayo tina sekuru Stole. Kunzvimbo yeRuwangwe pabhande vazhinji vanenge vachingobvunza kuti sekuru havabatike, foni yasekuru haipinde. Zvichida tichakuratidzai zvekare zvimwe zvezvino zviri kuitwa nasekuru, zvichida ndo zvimwe zviri kuitwa kuti vasabatike nekuti basa racho ratiri kuona pano rakati kurei. Pane maprojects mazhinji ari kuitwa nasekuru atiri kuona pano. Pane zvakawanda zvatiri kuona. Sekuru, pane nyaya yatakasangana nayo. Vanhu ava vakatidana pano panonzi pakambudzi pasera. Vakati sekuru Stole vakamboya muno munharaunda muno vakabatsira umwe mudzimai akanga abirwa magumbeze. Hanzi vabatsira mudzimai akanga abirwa magumbeze uyu. Ndofunga mudzimu wakazotanga kunokararadza here kwanga kwabiwa kuya. Hanzi vanga vabavaya ndokuuya kuna sekuru Stole futi. Ndokupa sekuru Stole mari yakawanda. Hanzi sekuru Stole ndokuti ndakudhilana ava vakanga vabava, ava vakanga vabirwa vakanga vabhadhara mari yavo yanga yaita shoma. Nyaya ine chokwadi here sekuru? Zvinoitika here izvozvo? Izvozvo hazviitiki nekuti n'anga haitengeki. Chokwadi ndechekuti vanhu vakanga vauya kuzomangara kwasekuru Stole kuti tabirwa magumbeze. Sekuru Stole vachibva watuma paradzai sekuru Stole. Vanhu ava vakanga vasina bakubva kumba vaoneka mudzimu wavo wemumusha unova ndiwo unobuda unonzi Nyamuno unogara kunyadowa. Saka mudzimu wavo wemumusha imomo wakazosangana naparadzai. Ndokuti paradzai ibva muno mwana wavo akabva akarara naparadzai. Ndikaona vari kusvika vachiti isusu tauya izvo tauya kudai so imimi takamboya pano tichiti da kuchabirwa magumbeze. Saka mwana wedu akukarara. Ndikati zvinotoda kuti ndiuye ikoko. Shuwa ndichibva ndaenda mumusha macho vandasangana nemudzimu waNyamuno. Mudzimu wavo unonzi Nyamuno ukataura kuti haana kundiudza ndakashamisika ndichiona mumusha muno maane rimwe jongwe saka get out. Ndikati aiwa kana wati get out hazvina kuipa ini ndotakura mwana wangu ndichienda naye. Afterwards taita gore wokuba magumbeze waya wakazouya kunoku kuti takanzwa kuti makanga muri kugo kwakabiwa magumbeze kwanyahwema. Ndikati chokwadi ndakakuenda. Zvikanzi manje isusu mumusha medu munomu marwariwa serious. Ndikati kurwara kwenyu serious kurwara kweibi. Zvikanzi isusu tiri kufungidzira kuti magumbeze utakaba ndiye ari kutirwarisa. Saka inini semunhu ndanga ndambobva mumusha makwanyahwema muya kuti ini ndidzokere kuti munhu wenyu auya ataura kuti ndakaba magumbeze. Iwo wakanga wati mudzimu wedu wati haudi. Vandaona kuti ndinodzoka sei? Akuchadzokeki.
unogona kudzoka mumusheni momozorwariwa zvoita sekunge iwewe waramba wakatarisira vanhu iwavo kuti warware. Yakaitika nyaya yechokwadi. Saka yakazopera sei nyaya iyi nekuti imimi makazovingwa nevanga vabava. Yes, wakazouya kumba kwangu. Wakatouya wakutotiwo takutodawo kutobatsirwawo sinzi tiri kurwarirwa. Mushure mekunge ndavati inini endai komakaba magumbezi kanzisi kuti tiende hazviti taida kuti imi mutiitire samukuru. Ndikati kuti inini ndiite samukuru ndiende. Ini ndakaenda ikoko ndichitakura mwana wangu. Haichaiti. Nekuti contract yatoita breakdown. Ichokwadi. Saka zvakabva zvangoperawo zvakabva zvangoperawo. Ndakatoti imi chiregai kunditya nekuti wari kuko wakandidzorera chifamba famba iwo mune dzimwe ng'anga hazvichaiti kuti inini ndikurapeiba nekuti inini ndanga ndaenda koita honzeresi uko ndatuma kanhu kangu kumba kwenyu. Alright. Aiwa isusu tinenge tichiti kana vateereri kana vatariri vachinge vatituma nemubvunzo isu hatichinji hatiwedzeri hatikamuri tinongouya nayo yakadaro kuitira kuti sekuru mupindure mibvunzo yacho sezvairi. Ndinogutsikana vazhinji panyaya yekugana mazvinzwira sekuru vachitsanangura zvakaitika. Vatsanangura ivo kuti vagara vaikanga vari chiremba vairapa. Ndokuzowedzera zvavo vaenda kugana sematsanangurira avaita. Sekuru Stole kune vamwe vakazobvunza kuti hanzi sekuru Stole vanotoziva kuti kuna Mwari here. Chokwadi. Uye kana vachiziva kuti kuna Mwari ko iyi mishonga inouraya iyi vanoita sei, vachaenda kudenga here? Vamwe vakatozobvunza kuti hanzi kana munhu achinge afa anoenda kudenga here? Chokwadi ini ndinoziva kuti kuna Mwari. 1973 ndaienda kuchechi kunonzi kwaRimbi Growth Point nambuya wangu wainzi mbuya Masikati wainamata chechi Anglican. Taitomiswa pamba tichipupura pamberi pechechi, tichiimbiswa pamberi pechechi. Zvamwari takakura nazvo. Kana wanondiziva kutanga kwangu kurapa wanana Mr. Chikosha iwa masajeni emapurisa kumakore ana 1987 waitondiona ndichirapa zviya zvokuita sekunamata. Ndaisaziva kuti pane zviri kuhwanda zvichiuya pandiri through pachinamato ichi. Ndini munhu anoziva chinamato A1 zvokuti kana nzvimbo yandinogara vanotozviziva kuti inini ndaitova munamati mukuru okutoita sapasta zvinozika kubva family yandakaberekwa kusvikira nzvimbo yandinogara yese imo muno mandinogara muno vanotozviziva kuti kana dai pakaitika chechi kana pakaitika mafunction ezvekunamata dai dzaisekuru Story akanga abata bhaibheri achiparidza pamberi apo neabva kohura anodonha negotsi achitaura ega kuti ndizvo ndaita. Chokwadi kuti kuna Mwari ndinoziva. Ndini muzivi ende ndinototaura vanhu nemavhesi nemusoro zvese nemahistory emubhaibheri zvese ndinotaura. Ndinoziva kuti kuna Mwari. Asi kana munhu wakabatwawo neshai rezvino rinonga richida unoita zveshai uchiziva hako kuti inini ndakamira ndakadai. Kuti kuna Mwari ndinoziva chaizvo A to Z. Ende pazvese zvandinoita ingava mishonga yangu nezvese zvandinoita zvimwe zvacho ndototanga ndapira kuna Mwari nekuti zvemishonga nehun'anga ndezvepasi pano kudenga hakuna izvozvo. Aiwa mashoko aya anoziva kushata kwangu nekunatsa kwangu ndiMwari. Ndekuti kana ndakuzviita ndichazviisa mumaoko maMwari. Ndakafunga kuti Mwari ndiye akasika inini nemufananidzo wake. Mwari ndiye akaisa zvese zviri pasi penyika. Haangadzi angatsamwiswe nekuti inini ndiri kuita zvakati. Mwari oti dai ndanyengerera mukomana uyu andinamata anogona kundondiuraya chero anytime. Saka Mwari kana achindisiya ndichirarama ndichiita izvi ndinoti Mwari ndiwo ari kubvumira. Ndizvozvo. Aiwa vatariri muri kunzwa rimwe divi rasekuru Stole vataura ivo kuti even pakuparidza pakubata bhaibheri pakutaura mavhesi vazhinji hamumire kana tasvika panguva iyoyo. Sekuru toda kuti tiende kunopendera hurukuro yedu. Mubvunzo wekupedzisira wandichabvunza muzuva ranhasi. Kune imwe mibvunzo yakawanda yasara tichazodzoka nayo zvekare muchikamu chinotevera. Asi mubvunzo wandingada kuti tiende kunopedzisira muzuva ranhasi. Hanzi zvinonzi kana munhu achinge afa sekutaura kwamaita sekuru kuti magwaro aya munomanzvera munomaziva. Hanzi kana munhu achinge afa mweya wake unoenda kuna Mwari. Muchikamu chadarika icho takaita hurukuro. Mukataura kuti isu tinonotora mweya muguva wemunhu afa toushandisa kuita sechikwambo patakambobvunza paya. Saka vanhu vari kuti zvinoreva here kuti munhu afa mweya wake hauendi kuna Mwari nekuti kana muchizinge mava kuti munonotora futi mweya muguva iwo mweya wacho fanira kunge uchienda kudenga kana kugehena. Hanzi ipapo panofamba sei mweya wacho unotorwa sei muguva umu kuti uzodzoka uchishanda ende unoexpire here mweya iwoyo kuzoti pandashanda pakwana handichakwanisi kushanda kana kuti unenge watowiwe pasi pano nekusingaperi. Mweya wemunhu kana afa unoenda kudenga. Hapana munhu wenyama achaziva kufamba kwaita munhu iyeye kwaaenda nekwaari kugara.
Asi tikanga tava mumaspiriti yedu yemashavi yedu, tikanga tasvika paguva remunhu ndinogona kudaidza munhu uye akafa uya kuti auye nditaure naye sekubuda kwaanoita mudzimu panyika pano. Ndinogona kumudaidza tikanga ndapa mweya wangu inini wekuti ndatumwa kunzi ndinoite zvakati nezvakati. Ndichisvika paguva ipapo tinoziwana. Watambi webhora wakasangana pamishoni wanoziwana kuti uyu anotamba uyu anotamba. Saka kana ndapa shai rangu kuti ndabatwa neshai rangu, ndasvika paguva ipapo ndinoda kutsvaga mushonga wekuti ndinoda kugadzira zvakati nezvakati, mushonga wanzi uri kuwanika paguva, ndikasvika inini ndinomudaidza munhu ndikataura naye. Ndataura naye munhu iye ndinogona kumutakura kaenda naye kumba kwangu ari mweya. Ndasvika kumba kwangu ari mweya kudaro, ndinomutuma kuti enda usenze pamba panhingi uchabhadharwa chakati nechakati nechakati. Achienda apedza basa achibuda pamba ipapo uchikarara mudzimu kuti au ndini paradzai, ndakuda kuenda kumba kwangu, makanditora ndichikusenzere zvakati kwemakore akati. Chokwadi zviri kuitika. Zvekuekisipaya kwemweya uyu kuti wakuekisipaya kana kuti waguma nguva yawo, zvinondinetsa kutsanangura nekuti zvipambo zvinonzi wana paradzai izvi. Baba wangu wakandibereka inini wakaberekwa 1928. Wari kuti iwo wachikura kuma 37 waizviona zvichidini zvichikarara. Wachizoberekawo inini ndichizokurawo ndichizviona zvichidini zvichikarara. Saka background yekumashure uko handina tsikuiziwa nekuti hapana akazonditsanangurirawo zvizere kuti zvinhu izvi zvinopera. Alright. Aiwa, tiri kudzidza zvinhu zvitsva, zvimwe zvacho isu tinenge tichitodzidzawo patinenge tichiita hurukuro nemi kudai sekuru. Zvinenge zvichitofamba zvakanaka. Ndanzwa mataura nyaya yekuti unozobhadharwa. Tinoona kazhinji munana chiremba munofambiwawo. Panenge pachizonzi pane mutete unouya uchizobhadharwa mari dzedare nechichi. Pane uyu ari kushanda uyu, ndanzwa mutaura kuti kana ndakutuma mba manhingi kuti enda unoshanda uchazobhadharwa zvakati. Tadonzwa kuti mufi uyu pamubhadharo uyu ane chaari kuwana here kana kuti mubhadharo uyu unouya kuhomwe iri kugarwa nasekuru iyi. Zvinoita ndezvekuti kana munhu uri pachikoro uchiserekita vanhu vanotamba bhora, utori wedhirama unotora webhora. Kana inini ndakuti ndiri kotora vanhu kumakuva uko, handitori munhu wese wese. Kune vanhu vakafa wari watendi, mweya wavo unoenda kozorora pakanaka. Kune vanhu vakafa waine hutsinye wari waroi, wari vanhu vanokanganisa panyika, mweya wavo ndiwo unotenderera unosvika pakumuka kuita chipoko. Saka kana ndichinge ndasvika kuti ndiri kuda kutora munhu kuti aende kondisenzera kuita utsinye, ndinoona ndega kuti uyu ndiye anoita. Ndamutora munhu uya kuti ndimushandise inini. Mubhadharo wemunhu panyika pano, mubhadharo wemunhu, iropa remunhu, ndo raanoti iri ndo riri maximum payment. Saka ndikatuma chipambo changu kuti ende kwa baba nhingi undodai, ndo saka muchizonzwa kuti chakazobude kwafiwa. Mubhadharo iwo uya. Inini ndinozondowana semunhu wenyama zvouwiri zvakafanana netumari, tungombe netumbudzi. Asi iye mubhadharo wake unenge utoripo. Zvakafanana nemunhu ari kumba uko ari kupenga. Hama yake yakauya ikatora bhonzo kwandiri, ndii ndinoziva ko ndakabva naro bhonzo iroro ndere munhu. Kwandakabva naro ndii ndinokuziva. Ukanga wasenzesa mushonga wangu uyu, unozoudzosera kwandiri. Ndii ndiri kuziva kwandinozouisa, kwandakautora, uyu akabva arasa mushonga. Zvino arasa mushonga hama yawo yakupenga. Iri kupengeswa nemunhu upi? Iyeye uyu. Saka indiri kuti tsvagai bhonzo rangu muye naro tirapise munhu adini asimbe. Saka inini ndini ndinoziva, inini mapino ndakaita dumwa, ndii ndinoziva kuti ndinondodzosera pakati kuti zvinhu zvinake. Saka ichokwadi kuti munhu kana ndatora munhu ndichimushandisa anomwa ropa. Saka kana bhonzo iri ndiri kunzwa nyaya yamataura yebhonzo. Bhonzo toti harina kuwanika kuna ari kupenga kumbawo. Zvichagadzirika zvinogadzirisika kubudikidza nokunga iwo wauya wachikotama pamberi peng'anga kuti takapa mapostori. Apa pari kutsvagiwa chokwadi chere chiri kuhandiwa. Pakasvika mapostori. Zvese tiri kutozviziva, hapana chetiri kuziva ba. Wakapa mupostori asvika mumusha achiti ndinonzi madzibaba ndipei mishonga yese ndipise, hawana kudzosera kwasekuru story. Saka mushonga uri kugomba kuti makandipisirei saka uri kupengesa uyu. Saka wakauya wachitaura chokwadi, inini ndinodaidzawo munhu uya ndichigara naye pasi ndichimuudzawo chokwadi nekuti munhu wenyama anotadza. Totsvaga marerutsiro tinoita ndima munhu odini? Opora. Zvimwe mibvunzo sekuti unobva yaita ichibuda ipapa. Kune zvekare hurukuro yatakamboita kumashure uko. Vamwe vachibvunza zvekare kuti kune kwatakamboenda tainzi ndine mushonga wekuti muite mari, asi mushonga uyu haudi ropa. Imi muzuva ranhasi muri kutsanangura kuti mubhadharo wemufi ava vazhinji vacho kana tichinge tichipa mishonga dzemari idzi panodiwa ropa.
zvinoreva here kuti uyu ari kutsanangura kuti mishonga yangu yandinoita inini haimwi ropa kunyepa kana kuti iriko mishonga inoisa mari asi isingade ropa? Zvinoenderana maererano nekuti wauya uchida kuromba uchiti ukauya kwandiri uchiti uri kuda mushonga wekuromba asi hausi kuda ropa mumusha menyu, ndinokupa mushonga usingakonzeresi ropa mumusha mako kana uchita mari. Ukanga waita mari kanhu kangu kayaka kana kakuda ropa pamba pangu pakazara wangaza mwana yachitira kuuraya nhengi nokuti akaninyengera mukadzi wangu ndinodhaivheta uya ndomuti enda omwe ropa kusinzi une nyota uku uri kuseenda kusina ropa apa ndo zvatinoita ichokwadi zvinoitika handi kunyepa asi zvinoreva hazvo kuti mishonga yese kazhinji kacho inofanira kuzongowana ropa ihemeni ipapo. Aiwa ihemeni ipapo inochokwadi ichocho. Aiwa sekuru tinotenda vazhinji vanofara zvekare kuti aiwa sekuru stole tinovafarira kuti vanotaura chokwadi sezvachiri havatendereri vanongoti ga neipapo chaipo makananga chaipo pane nyaya. Saka mamwe mashoko atiri tichisangana nawo sekuru kune vari kutoti aiwa matsanangurire murume uyu tinomafarira pakuti havatendereri vanotaura chokwadi kuti kana uchinge wauya uzoromba wauya wega kumba kwangu handina kukuteera kumba kwako wauya ukatoda mishonga zvekare munogara muchitaura kuti aiwa ini mukasvika munondoona ndiri kumaproject varanhasi zvakanakira kuti patakatogara panapo imwe project zvekare iri kuitwa isati yapera yatichazoratidza vatariri kuti matitsanangurira kuti pakamira sei zviine zvii zviri kuitwa. Sekuru mungangotipe zvenyu mashoko enyu ekupedzisira tichionekana nevateereri tinozosangana zvekare nawo muchikamu chinoteerera. Mashoko ekupedzisira endinoda kuudza vanhu veZimbabwe ndeyekuti ndine vanhu vanokwana kuita 6 wauya vari kuchema kumba kwangu mushure mekunge vakapiwa nhamba dzangu nenhimbe. Wapiwa nhamba dzangu nenhimbe mumwe akafonera nhamba dzangu dzibva dzadairwa nemunhu wekwamutoko. Munhu wekwamutoko yabva ati ndini sekuru ndinogara kwamutoko zvino izvi handichisiri kurapira kunyanga bandi kurapira kwamutoko. Saka padambudziko rako riri kukunetsa senda 6000. Munhu uya akasenda kune munhu uya 6000 ozouya kwandiri akati munhu ende andikutaura naye handiye. Ndikati we nhimbe yakakupa inhamba dzipi? Zvikanzi wakandipa nhamba dzakadai. Ndikati zvomakazosvika kwamutoko makazosvika nhamba idzodzo dziri idzo here? Zvika ndakasvika dzisiri idzo. Ndikati mari waibuditsirei iwe wakasvika uchiona nhamba dzisiri idzo? Vakauya mumwe futi achibva ati isusu takadairwa nhamba nemunhu achiti ndinogara kuHarare, ndiri wastori wekunyanga, ndiri kuno kuHarare, ndichazodzokera hangu time ndine rwendo rwangu. Saka kana muchida kuuya kundiona munoya pahouse namba yakati muHarare imomo hanzi vanhu vayo vakabva vaenda shuwa muHarare vachibva vasvika kuona munhu uya. Wamuona munhu uya wakabva wabatsirwa nemunhu uya wachibva wabhadhara mari yawo inoita $800. Wapedza kubhadhara $800 wakudzoka kumba uri mumota mavo ndo pakanzi nemwana wacho but wastori pamavidhiyo handizvoba maonero taita pavidhiyo yenhimbe handi munhu wandinosiona pavidhiyo yenhimbe wari mumota umwe bvabuditsa foni yake bvaenda panhimbe bvabuditsa foto rangu zvikanzi sandiyeba uyu zvikanzi chifonai nhamba ndobva wafona bvandadaira muri kupi? Ndikati ndiri kunyanga. Zvikanzi hamusi kuHarare here? Ndikanzi ndikati ndiri kuno kunyanga. Vanhu vayo vakadhiraivha vakauya kuno kunyanga vakandiona. Ndikavati zvomakasvika imimi foni makaibata ine mafoto astori nemavidhiyo makazobatsirwa neiyeyo makanga maona akaganza atakazotozvifunga taakutodzokera kuti handiye munhu wetaeka. Saka wateereri wemuZimbabwe ngavazive nhamba dzekufona, ngavazive kuti munhu wetainga ndiyeyo here. Inini kazhinji ndinorapira kumusha handigari mumataundi. Ndingatotorwe nemunhu kuenda kuHarare ari iye personally nefamily yake ndobva ndandopedza zveipapo ndodzokera nekuti tunhu twangu tunogara muHari kumba ndinotiombera ndiri kumusha. Saka vanhu vari kunzi atakura mangwanda akurapira kuDarwen atakura mangwanda ari pakati wari kunyeperwa. Number 2 kune wana chiremba wemuno muZimbabwe nemaprofita nemadzibaba wanotuma maajendi pagrowth point inonzi Ruwangwe. Maajendi anotenderera ari 6 pachadzika munhu asingazikani ndokubvunzawo kwasekuru story. Alright, nditori muzukuru wacho ndokwatiri kuenda. Wari kubva wapinzwa vanhu nemotokari kuendeswa kuna Kairesi. Saka umwe mwana chiremba nemamwe madzibaba wane maajenzi ari kugarira vanhu mupi mumagrowth point. Saka munhu achenjere kuti nhimbe yakawaratidza kuti pasekuru story pakamira pakadai pane katak shop pane satellite dish pane kakomo asi vanhu vari kundundurudzwa kuendeswa kuna Kairesi. Kudzoka kuti akutofoniwa nehama yake kuti mafamba zvakanaka here kunzi tafamba ende pane mufambo kubva paRuwangwe. Aiwa
hapana mufambo bakubva paruwangwe mukandodzika kanzi manje tatoenda kuzasi kunonzi kuna matize uko zvikanzi marasika asi wasvika iko kabva ndipo pano ava ndiwo sekuru story vacho avakabva zvadai saka vanhu ngavachenjere kuti nyika yedu yazara neutsotsi. Wamwe maajenti wacho anotoya pamba pen'anga pastori wachiita sekunga uri kuuya korapiwa iwo uri kuuya kogarira vanhu vari kuuya vachivati ngatibve ngatiende kwakati nekuti anenge ari kubhadharwa kupi ikoko achisenza basa iroro. Saka vanhu ngavazive kuti kana uri kunanga kwastori nanga kwastori. Zvatadza kukugutsa zvepastori unogona kuita U10. Tikapinda mudare handikupi muti ndisati ndakutsanangurira zvandiri kuda. Mushonga wangu unodai zvakanakira zvakati zvakashatira zvakati unodai here wazvida toitirana. Mumwe anouya ani ndine chichemo mushonga wamataura iwo mati muri kuda 300 saka ini ndine $50. Imwe yacho ndiri kotsvaga ndinozouya nayo obhadhara $50 yake obva aenda akuti ndofanira kuti ndiite mari yakawanda chaizvo pa$50. Unoti chikwambo changu handioni here? Chikwambo changu chinenge chiri kutoona kuti une kautsotsi kauri kuita uchazvinyadza wega uchigara usina mari vamwe vachiita mari. Saka usaedze ng'angaba handini bandinozviita kanhu kangu kandinotuma ndo kanozviita akazosenzi newe zvine tsitsi kanosenza zvine utsinye ini ndine tsitsi newe asi iko kanoita zvine utsinye manje. Right, sekuru ibvai mangogoverana nevatariri nhamba dzavanokwanisa kukubatai nekuti sekutaura kwamaita kuti matsotsi azara zvichida pamwe vamwe vanoda kunzwa muchitaura imimi kuti nhamba ndeidzi. Chimwe chatinoregerera kuisa nhamba dzenyu pachivhitivhiti ndechekuti tinenge tichityira zvekare kuti matsotsi amuri kutaura yaya akakwanisa kuwana nhamba idzi mazuva ano zvakanyanya kunana network unogona kutozoona nhamba yenyu isingachapindi yatochinjwa kudhara kwahararoko yakushandiswa neumwe munhu. Asi mukana uno tiri kukupai kuti mutaure mega nhamba dzamunobatika sekuru kuitira kuti vazukuru vanenge vada kukufonerai vanokubatai panhamba dzamunenge mataura idzi. Dzekutanga 077392541, dzechipiri 07833013115, dzechitatu 0776331647, dzekupedzesera 071826638. Ndidzo nhamba dzokuti ukataura nenhamba idzodzo wataura navastora. Sekuru story. Aiwa, vatariri tinokutendai nekunge muri pano pachirongwa. Tinoziva mune mibvunzo imwe yatisina kukwanisa kubata muzuva ranhasi, asi tinongokumbira zvekare kuti iisei mucomment section. Isu kuno tinouya nguva nenguva tichikurukura tichiona kuti sekuru story zviri kufamba sei, vazukuru vari kubatsirika here. Kune vamwe vazukuru vanotouya vatinoona vanenge vachiti ini ndauya kuzobatsirwa zvedenda, haisi nyaya yekuromba chete iri kuitwa nasekuru story. Kune vamwe vatakatosvika last time yatapedzera kuuya apa vachiti aiwa miri yangu yanga ichidzimba asi ndakanga ndauya kuti ndibatsirwa nasekuru. Vamwe vanenge vachitotenda kuti zviri kuita, vamwe vachiti aiwa zvirongwa takazviona kubudikidza nekuburitsa kwamuri kuita. Saka tangoti tizivisane kuti sekuru vanobatsira zvekare mamwe matenda asiri ekuromba, nekuti vazhinji vanezenge vangoti ndikada kuenda kunorapwa ikoko ndinozobva ikoko ndaane kadhoma. Pane umwe zvekare sekuru wabva atouya mumusoro akanga kuti inini hangu ndandinetsakana nedambudziko rembereko, asi kuti ndinouchwa kwasekuru story ndinopedzera ndapiwa kadhoma. Saka tinoda kungoti vateereri vagutsikane kuti manzwa sekuru vachitsanangura nhoroondo yavo kuti vakatobva nekuchipostori. Vazhinji tinotenda kuti kune chikristu. Sekuru vataura kuti ndakatobva neko, uye zvekare kune vakabvunza vaya kuti sekuru anoziva kuti kuna Mwari here. Isu tichitanga kusvika pano taitonzwa foni yasekuru yaitorira nziyo yechipostori. Vamwe havazvizivi asi isi takatonzwa pachitorira, ukafona wotonzwa pachirira nziyo yechipostori, zvichireva kuti vanoziva kuti kuna Mwari. Ngatisanganei zvekare muchikamu chinotevera pano panhepfenyuro yeNhimbe TV. Tinokutendai.